I'm so impressed. I was not even expecting this. I'm even regretting why I don't have a stand this year. I've seen all visitors from SADC countries, all my competitors, they are all here and they are so happy and they are saying the business is so good. I was a bit busy doing some uniforms for other ministries. That's why I could not exhibit. But otherwise I'm so impressed. There is a great change. I was really ndaona improvement iri serious. Vanhu vakuziva kuti chinonzi finishing chipa hembe, because hembe inofana kuratidza kuti yasonwa nemunhu ari kuziva zvaari kuita and atanga azvibvunza kuti ndirino ndichapfeka hembe vanhu vachandiona sei. Saka there is a great improvement and vamwe vangu vachitonditi uyai mutimakiro zvinoreva kuti vanhu vakuziva zvakanaka. Next to me are beautiful angels and ndambotaura navo. Inononzani shamari? Tali. And you? Darlene is also at the show. Talita is also at the show. But let me talk to a bigger sister there. Sister, show kwa kamera say. Show next good. And how is it feeling a month kwa kuva show ndeipi? And that's akufara netindona police and masoja achita resi mahosi achita sese ndakufara chaizvo. Next to me is a cool brother man representing the youths as well. Ngoma, thank you so much for joining us. Yes, mashoko kumuri ndekuti chiko people watching. Kushoko kuri kunakidza singaite tava nekudzidza kuno kudzidziswa kwakawanda singaite projects mafishi ningirekena zvakawandisa zvatadzidza panapa. He's talking about a lot of things they learnt from the Harare Agriculture Show. I did not talk to this girl. Let me talk to her now. My sister, come. My name is Sandra. Sandra, kuni shamara dzako dziri kumba dzimwe. Ungaudze chiko nenyaya yeshow. Kushoko kwanga kuchinakidza pane vanga vachitamba mahosizi zvakawanda zvangachiitika. Let's hear our last words from the spectacled, beautiful, legendary angel, and let me talk to her. What are your last words to the people at home? Kushoko kwanga kuchinakidza zvikuru ndadzidza zvinhu zvakawanda ndadajera kuona pfuti mutv That's life. That's what's happening. Vox overs from the various people at the show. My name is Pambuka. Let's continue after the break. Tikufara tiri panapa Zimbabwe Agricultural Show. For the day we are spending tichidzidza nekuona zvakawanda. So vari kumba tongo motivate munze mangu youth for them to learn more and being motivated when it comes to agriculture.